aiwa ndataka kuwa Mombe mukadzi yaringa chikumudi ibusiness ravari kuita isusu mubvunzo wedu ndewesana chiko kukumbira kuti nyika yenga yetu mubvunzo wedu ndewekuti zvakaoma zvinhu asunga murume uyu handisi mukadzi akamuramba here anaye kana vachiri vese kani ibusiness kana vachiri kungoabata tichade kuvarova hurumende ipapapa kana kuti hamuno vamwe aiwa hurumende ngaikotiimira kuti waone sekura ava timbovarova nangwe hurumende chiti uroyi hakuna kabati zviri pachena uroyikawo saka Mombe dzavarida kuripa ndedzei kana kuroyi arambe mukadzi arege kuti oramba mukadzi hapana ibhizinesi ravo kana vanhu ava vari kutozivana vari tu murume nemukadzi sekura handifungi kuti vanoshanda ndomashandiro acho vari kutoita ndezvemushonga sekuri vava muchatona vanhu imba chasara tichana sekuru mumba vari kuabvisa vanhu vechikadzi sekura Ntungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu togopawo matendo. Tinokukwasai muri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva munotondera paya takabva kuno kwamachipisa tichienda kuMount Darwin nhauka iri yekuperekedza mukomana anga abatwa nerukawo kuti tinosvika kakumusha kwavo anotora mombe agodzitumira kuna sekuru vamuridzi wemudzimai. Isusu seDrewmas Media takavatora tikanovasvitsa mukoma ava kunzvimbo inonzi yekwamadondo muMount Darwin ndokubva tawirirana kuti the following day taifanira kuzosangana. Ava mangwana mukomana hatina kumuona, takaedza anga asina foni, takaenda kuruzevha kwaitaura ndokwaanobva, tikaedza kutsvaga tikapashaya pamba pavo kusvika tadzoka kuHarare. Asi nhasi uno takukupai nhoroondo tazosangana naye mukomana adzoka kwamufundisi. Aiwa zvinenge zvakumuitira. Saka nhasi uno nhau yatiri kukupai yava update yekuti zvamira sei, mombe akadzidzosera here ngani. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi tava pane rimwe level. Kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Unganyime mpururu mushauna harangero tokumbira kakune mina emdzimire mabereka ana amutina mpururu kana emukanyayo mamwana ndinozvira chindinoona kuti muzasvike masungiro andakaita nemaitiro andaita ndasvika ndikaona zviri papi zviri papo zvikanzi shamwari mombe dzangu dzauya asi vanhu vaida kuuya nawo vasingasviki papi panapa kazina iripo nekuti ukiwiona kiri ndandambidza vachididzosera apa ndanokinwa pakana nokinura kuva ringe like pulabox dzedu dzemarata idzi pulabox yaiti uya nemukadzi kupinda basa chaitotengesana nechi pulabox zvikanzi kinura mudakinura zvikanzi siri papo ndasiri papo ndapa then achizosvika vanhu ndakuadjasta paadjasta zvikanzi chichitasa kuti haumba marwadzisina ende runda ranga rirunda ikazosvika kasupa ndakuti
karonda kawapo sasa ndiye nembudzi yangu wani kaona nembudzi yangu ndasarendera kiwi nokurasa sasa but sibona kwako asikuita business ere nemukadzi wake maonero yangu andikarambe kuti business kana kuti business kasi maonero yangu ini hai business nekuti baba ndikatanga kuonana naye achindichache zvaida kusvika nhasi chimuripa apenda wana wanguri wese donzi wangu isiri business avaifana kuonana nemukadzi koseyo kandigadzira kana kuti idi yakatiza kuti mukadzi wangu ndizvauri saka chibva vavi vanhu kasi vanhu vakura kuti vatonelingwa kutofara wese ibusiness wati wewe sekuru ava vakati vanhu venhau havafanira kutombosvika kunoku yes ndomataraita inodini zvatondishamisa vachitoita kuti vanhu vako vavaida kuuya navo pano masingapasviki vanyarara uya nembudzi yangu kuti kupi ki yako iyi kuvhara saka kana waendesa ki tinenge taakubvumirwa kusvika ndisingazoziva hangu vakasa sovias unova kusvika nokuti ki yangu nendapiwa ndazvikinura ndakwanisa apa sisina chandivhiringidza nokuti kini nedasi hongu nyaya idzi dzinowanika zveshuwa mukurarama so uyu akapedzera nemunhu wake but ini pandikuona panapa ndepekuti murume uyu ari kuita bhizinesi nemukadzi uyu achizoti mukadzi wako unoita zvakadai so haugariwe nemukadzi wako zvakadaro so hakuda zvakadaro mukadzi anotorwa achitorwa nevamwe vanhu achiendwa naye voripisa vanhu uchingogarawo naye saka rato bhizinesi rakutoita kairero atone takshop yemukadzi ye saka toti isusu sorry ngatiti ibusiness right but zvakaipa here kuti ini ndinge ndichitisa Rukawo pamudzimai wangu zvinenge zvisina kuipa but bhizinesi racho rinenge rakaipa ndauti mafriziti noti bhizinesi rekuisa Rukawo pamukadzi ona sekuru ekutotanga of course kuitirwa chipambi zvinorwadza but ini ndaifungidzira kuti dai vari mumweka dai vachiti pamasituations akadai vosota mukadzi wavo because tikuita challenge yekuti vakadzi vemazuva ano vamwe vachoka vari kuti hatina varume voita zvikuru saka pamasituations aya zvinenge zvakanaka kusota munhu wako wosota munhu wako pane kuti uyu pamwe hana kutombotaurwa kuti ndine murume pamwe itwazi natitendi zvekubhadharana anenge asingazivi saka next time sekuruka ngavaisote mukadzi wavo vosiya uyu atora mukadzi. I think that's the best because apa vanoramba vachikwadza vanhu vari innocent yemukadzi wavo vachiramba achiita unless riri business ravo vakadaro tina vanhu ndara Rukawo runoda kubatisa mukadzi asiri kuzikanwa kuti ari kunyengwa. Kana wangobatira mukadzi wakuti ari kunyengwa Rukawo haruna basa wanzwiza murukawo runobata munhu asati anyengwa wanzwiza kudzivirira zvakafanana nejira horo rinoiswa pamba kuti mbavha dzisapinde dzinese kupinda mumba asi kana mbavha dzapinda jira horo risina basa. Ini kuonawo kwangu hangu panyaya iyi my own critical analysis ndeyekuti apa ileseni dzimwe nguva yekupfidzawo chihure because chakaipowo futi handiti munhu akaisa Rukawo kumukadzi wake asi bed nekuti maybe vanenge vakawanana muchihure oziva kuti chihure ichocho chinozosvika papi. Saka ini ndikuona kunge inini mukomana uyu chachite leseni yake yaadzidziswa ndeyekuti kuhura chinhu chakaipa ndokuonawo kwangu. But tingati isusu mukomana ane zvakakanganisa here nekuti akanzi handina kuroorwa mukomana haasati aroora saka tinganyatsoti chihure here. Inini mapinduro andokwanisa kuita ndeyekuti right kana ruri Rukawo rwacho rwaifanira kuisa murume uyu aifanira kuisa kumukadzi wake kuti chinhu chemukadzi wake ndicho choshaika nekuti mukadzi akaudzawo mukomana uyu kuti inini handina murume mukomana uyu kwakudanana. Saka fixing yaifanira kuita paRukawo rwake ranga rufikisa mukadzi wake haikona kufikisa mumwe munhu asanganawo nemudzimai wako wakasunga kudhara ndokuonawo kwangu wangu. Panyaya yeRukawo imbondiudzaiwe ko kana munhu akashandisa jombo sezvakaita mukomana uyu pakasangana nemukadzi akashandisa jombo anobatwa neRukawo
handi mubobo unenge wangofana mubobo hazina kunzi wapfeka plastiki wapfeka rata wapfeka chii hazina basa pakupinda ndopakagadzira asi Rukawo rwakaipa because kweiwo ukatenga kufa wapa mukadzi Rukawo woda kuti asanyengwe here mbondiudzawe woda kuti azodiwa wotanga kufa dzinoparadzaniswa nerufu ndo mhiko dzepamwa kweiwo ukatanga kufa mukadzi ari mwana muduku achida kuti azokura woda kuti ali baba ini ndinoona kuti munhu anoisa Rukawo pamukadzi wake uroyi munhu ana kutsvaga mari neimwe nzira kuti ndozoripwa kuti iwo ndikusunungure zvinova zvinhu zvakaipa Rukawo uroyi but ini ndikavhizitira mukadzi wenyu munozvifarira here ini ndikasakubata hana problemu newe zvakaipa kukubata ndo patingaburisira nematemu ndo chokwadi chaicho kwete kuti ini ndisipo ndikasazviona inini handina mhosva nayo ndozoripisa munhu nenyaya yekuti ndauda mari wogara futi nemukadzi iye ndo zvinoitika ruzhinji nevanhu vanofamba nyaya dzeRukawo. Alright, thanks. Pakasvika mukomana waine waridze mhosva wakazowirirana kuti zvinoita here kana kuti adzokere masina ake wakawirirana okay. Mufundisi tinoziva ndimanga muchimhanya naye nyaya iyi mwana adzoka kwamuri zvakamira sei? Ndaona kuona mwana achidzoka ndakagara pane ndagara pabasa pangu apa asi kuya kwaita mwana ndatoshamisika ndavhunduka semunhu ndatembe ndatombofona ngichitoya follow up kuti mukomana akafamba sei kuya kwaita ndiko kuti atongosvika achinitaura kuti ndara ndadi nditi ndadzoka ko nyaya kuyamira sei apa kwanzi ndakazoita ABCDE iye ari kuchekutanga kuti mombe ndakazowana mombe mbiri pamombe mbiri idzodzo dzandanga ndawana tikati tibhadhare mombe idzodzo zvataita mabhadhariro nzira yekubhadhara nayo ndiyo yatangoshandisa yatakaudzwa ndangotora mombe dzangu mbiri ubva ndasunga mombe dziya ndasunga mombe idzodzo chibva ndangoisa mombe dzangu dzekomusha chibva ndadaidza zita remuridzi kuti nhaingana we mhosva yangu ndabvuma iyo mombe dzako idzo chibva ndadzokera mumba kudzokera kwandakaitawo mumba ngidzokera mumba ndikidzoka panze ndichibuda panze bva ndaona mombe dzadi dzisipo mombe dzatoenda hapasina mombe ndichibva ndanokwira bhazi ndakudzoka ndakuchitiidza kuti zvakandiudza kuti ndinoita izvonhu zvandichiteedzera ndozvimataura kuti mukomana achibva abva kwaabva maundaroni achibva auya kuno kuchuru achisvika kuchuru ikoko hanzi nemukomana ndaona mombe dzangu dzandasunga ndiri kumusha kumaundaroni dziripo panzvimbo padzo masungiro andakaita ndiwayo ndikatosvika ndikatodaidza zita remombe yake ipapa mombe katovhunduka chokwadi ndidzo mombe dzangu dzedza ndasunga idzidzi ndomatsanangura mukomana asi inini ndinoona kuti zvinhu zvakanaka zvokuti nyaya yekuti irambe ichidaisa mheno kuti inogadzirisika sei kuti munhu akaruita zvinhu zvakadai izvozvo zvinokwiridzirwa here I don't know. Yeah, because kumapurisa handisizo hangu kuti vanoitora semhosva yakaita sei saka kana munyika musina uroyi zvoreva kuti munhu anenge asina kukanganisa kana pasina uroyi katinoti hapana uroyi nekuti mutemo haubvumiri kuti panze panongozi kuti munhu muroyi mutemo uyo hatina chapter iyo hatitorina zvachese kunyange kumakereke hakubvumidzi kunoprofita kuti mai vanzi mai muri muroyi kana kuti n'anga chaidzo hadzibvumidzi kuvapoenda munhu kuti muroyi asi kuti uyo ari kutiro iye muridzi wezvinhu ari kutoti iye ini ndokusunungura mbichana kii handisati ndadi ndakupa handisati ndakupa kii kana wauya nembudzi yangu yekupedzisa zvinhu basa rese riri ndokupa kii wokinura woita sei wozomuziva kwaunorasira kii yacho ndiwe zvangu neyo mhosva zvadi yapera zvemumba mavo bhizinesi ravari kutotora vanavo ane mombe ngana ndamboenda kumusha pamombe mbiri dzaari kudiwa nembudzi kuratidza kuti bhizinesi nekuti kana risiri bhizinesi ka aifanira kutoramba mukadzi kuti wandihurira but ari kugara naye onorara futi nomwe munhu obhadharisa futi onorara futi nomwe obhadharisa futi aiwa iri bhizinesi nhau mainzwa kamhuri yezimbabwe manzwa mukomana ataura mufundisi vataura uyezve veruzhinji vataurawo zvavanofunga
pamusoro perukawo. Vamwe vanoti rukawo rwakaipa, vamwe vachiti rukawo rwakanaka. Inini hangu ndinogona kukuudzai kuti rukawo rwakanaka kana ndakarwisa pamukadzi wangu, asi kune vamwe siyanai nazvo izvozvo, hazvina kunaka, munotambudza mhuri, munoshungurudza vanhu vakasiyana siyana, misha yakasiyana siyana inopedzisira yava kutambura. Ndiyo nhau yatakupai zuva ranhasi. Ndofunga tadzidza 2 kana 3, asi nhau iyi haisati yapera. Tichanosvika kuna baba ava. Manzwa kakuti vakataura kuti venhau ngavasuduruke vasatombotsike zvavo pano, asi isu tiri kuti sekuru aiwa kaiswa hatisi mhando yenyu, tichaya tokurukura torudawo rukawo irworwo. Vakawanda vari kuchemera rukawo irworwo, saka tiri kuuya kwamuri sekuru, musatidzingire kure. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndichipa kutenda kuna Sokostina mukanya mahomu vanga vakatibatira mushina wedu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Andishana ndaona munhu akasota. Andishanda bvachata ndaona munhu akasota ndogadzirwa chaita. Andishanda kuachata. Aiwa andishanda. Ndaona munhu akasotwa. Chaita. Andishanda. Sorry andishanda. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Ah!